With the ruling party ZANU-PF panguva ino hamuchagarika, VP Constantino Chiwenga is now at the verge of removal. Panapa tikuona message aiwa post yakaitwa naLynn M musi wa22 March yatiri kuona kuti Lynn M zvaakapredicta the previous precap farm yakaitiwa aiwa yakanga ina Amaexilia Mnangagwa, Idi Mnangagwa naNatagwirei. Panguva ine kunyasi kuonekwa kuplaniwa nekurimuviwa kuri kuitiwa maallies aVP Constantino Chiwenga. Nobva subscribe like kuti bell icon. Tinda pahindo yaLynn M anodanyira achiti the news bulletin reported by Lynn M. Today a meeting was held at Precap Farm. In attendance were ED Dr. Amaeoxy, Tagwirei, Kudakwashe, Emerson Jr. and Impostor Shumba, those in ZANU-PF circles. Anendrambere anyora achiti the plan of the meeting is to use the election of Minister Kesti Coventry to the position of IOC President as an excuse for a cabinet reshuffle that will see the removal of General Chiwenga's loyalist from any position that has direct links to the security sector. The target in this scenario is General Anselm Nyamusa Nyatwe, who is going to be promoted from ZNA Commander to Minister of Youth, Sport, Arts and Recreation. General Sanyatwe will be replaced by Asha Walter Tafumane, who worked with the Tagwirei at first. Sanyatwe's wife will be moved to from Deputy Minister for Home Affairs to a ministry yet to be established. Domashikwa anobuda tokwana Lynn M aiwa long back hata kuona kuti zvinhu zvakataura exactly ndozviri kutoitika. Mukaona kuremoval kwakaitwa vana Anselm Sanyatwe from the kubva kumageneral vachiiswa kusports ministry, and now tiri kuona vana Walter Tafumanei vakanga vari kufaza uku navo vakuiswa kumageneral kumabarracks. Mashoko ari kubuda panguva iri ari kunyatsoonekwa kunzi aiwa zvinhu zviri kuitika izvi, people they must not be shocked vachifunga kuti maybe zvinhu zviri immediate, but it is a plan. Zvinhu zvakaplaniwa kubva kudhara. Zvinoonekwa kunzi maprecap farm meetings anoitika aya anokondemwa nevanhu. Amuona kuti even VP Constantino Chiwenga havaatendi, ndokuri kuonekwa kunzi ndokuri kucraftiwa all these things, and now people they are fearing kuti everyone ari associated nesecurity sector ari linked naVP Constantino Chiwenga panguva ino ari kurimuviwa. Imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mabvina comment section medu kuti mafungiro enyu. Subscribe or like, chit on the